drama kutandara someone don't get to joka. God is so serious kutodaro. You know, I was invited 2015 ku Nairobi ku Kenya for the whole month. Nemuna sinanzwe Shona. Nobody zane Shona. I'm a Shona preacher. But one day he was passing through by Facebook. Achingoona Washumiri. Akaona vanhu vakaungana zvatakaita izvi pa Facebook. Ndobva muyamchena amudza kuti invite this man for this revival yari kuita muno muNairobi. So pandakaenda ku Nairobi for my first time to fly outside Zimbabwe, I was invited nemunhu asinganzwe Shona, but anzwa ndichiparidza neShona. So there are times yekuti you might chatisa. Kwete zvekuti anobvisa shuga ndiani, anoplay zvakandiyani, madrama kudenga kuna Mwari. So there are times yekuti ndimbokushare my testimony. Nokuda kwokuti iye akandivimbisa kuti ndinewe. It was 2023 pandakaenda ku Israel. Munhu akandinvita to go to Israel. Ndakasangana naye pa Tel Aviv pa airport. Anga asati andiona face to face. She's from Ireland. Kune zvinhu zvekuti unogona kutsanangura kugona kwako nekungwara kwako. But I'm here to testify the goodness of the Lord. Yeah. 2 years down the line, I was in London. Nekuneta my visa going to UK. For me, it was easy. Somebody passed by this place, and the rest of the story, I was in UK for the whole month. Zvinonamatirwa nekutsanyirwa izvi, but Mwari kana vada zvavo. Elijah ari mubako, vaimutumira makunguo nechingwa nenyama. Usandiudze kuti makunguo anobheka chingwa. Isai nekuti vanhu vanga vasisade, but Mwari kana ada zvake, we can still eat. Yeah. Vanhu vasiri kuda. Nonga patakatanga kushumira pada vanhu pataimboshetera kuti ndibvisire rent ndinorocha akana. No. Iye akandiudza kuti ndinewe, saka ndina pressure iwo ukasiyana neni. Iye akatendeka ndangokupa kaka testimony bishana so. Umbozwa kunaka paMwari nekuita kwaMwari kunoshamisa. Zvimwe zvozikanwa zvakaitwa mai manje. Izvo handitaure bho zvinoziziva. Ndakudza zvausingazive chete. One mushowground. Mwari vandoparidza akatondiudza ndinewe, don't worry, shumira. You can imagine being paid for the whole year nebank, you're a street preacher. Apo pa Metropolitan panasa muCovid yese I was on salary. Kwete mubatirwa nemuridzi webanki racho. Iyo ndizvokushamisa vanorara maseko ako mwana urodha achiparidza so tina Mwari ufunge. Anoita zvokuti unofunga kuti munhu akutaura chokwadero. Zvisingabviri kuvanhu kuna Jehovha zvinobvira. I'm a living testimony of the grace of God. Luke 15 from verse 8. Luke 15 from verse 8. Luke 15 from verse 8. Zvanzi kune mukadzi akarasa koini mumba make, ndobva abatidza mwenje, akatanga kutsvaira mumba, ndobva azonyatsotsvaka kusvika awana koini. So ndinotaura pamusoro pezvimwe zvinhu zvakarasika mauri, kwete zvawakabirwa. Kune zvinhu zvakadhipositwa naMwari mauri, chakaitika Satani haana kuzvitora, akaisa ignorance kana kuti darkness kuti uregere kurecover. Saka wakaona kuti recovery yemukadzi uyu chaakatanga kuita haana kutanga kutsvaga, akabatidza mwenje. There must be fire in the house. Rekanimbokupa a shadow picture ye strange or a wrong fire. Jesu atorwa achienda kunotongwa kumakotsi aPilate. Bhaibheri rinoti vanhu vakatevera, Peter akatevera, kwaitondora, ndokubva anotanga kudziya moto waveswa nevamwe vanhu. Musikana mumwe ndokubva auya, zvika zviro kwazvo uyu mumwe wacho. Ndo Peter paakaramba kangani katatu. Angaonekwa sei? Anga achidziya moto. Wanga avesa here? Moto wevanhu vabata Jesu wema enemies ndo waakatrasta. Sei ari kutrasta this kind of fire? It was called. Ngwarira kuti imwe solution itori problem. Situation yakubata muupenyu chawakuda chete solution. And the devil knows kana uri desperate for solution,
anything chinongo kufadza becomes a solution. Kana wa desperate for marriage, wesangoti I love you is a husband. Desperation, it's only an environment. You're not gonna be invited the devil. Blind Bartimaeus akati mwanakomana wa Davida ndi nzira yongoni. Kune vanhu vakaenda kwaari vakati nyarara. That was an answer. Chari kudapa he answer. Ende vari kuti nyarara vadatora advantage yekuti aone. Saka anogona kufunzwa kuti adaiwa nemwanakomana. So be careful. Haisi yese answer iri answer from God. Vanhu havaitofamba naJesu but havana kutumwa naJesu. Iye kutumwa ine nyaya iyi. Nokuti kune vanofamba naye vasina kutumwa futi. Vanhu vari kutevera Jesu pavakanzwa Bartimaeus achidanidzira vakabva vati ndo advantage kakoti naye ka. Ndobva vaenda vakanomuti nyarara. Chakaita kuti aregere kunyarara knowledge iri maari despite kuti aone. Nokuti paadanidzira achiti mwanakomana wa Davhidha ndi nzira yongoni, ane shuwa yekuti ane ngoni kwete rafu. When you know the character of God, it's easy to know the answer of God, because even the devil can answer you. Zvauri kudai zvisatana nazvo, vanhu vanofanira kusatana nazvinhu. Pane paakatoti kuna Jesu ukandipfugama ndinokupa zvinhu izvi. Ukandinamata ndinokupa zvinhu izvi. The devil also can offer things. Iye kuti uri desperate for answer imbomira, get right information. I don't know my scriptures, mandira ari kumhanya. Rega ndishetike mbichana. Matthew chapter 7 verse 7. Shoko rinoti kumbira unopiwa, tsvaka unowana, gogodza unozarurirwa. Therefore my scripture is, let me explain something. Bible haritiche usimbe, but raburitsa pachena kuti une zvimwe zvinhu zvokuti kana ukatsvaga uwane, nokuti zviri muklasi yekuti ukakumbira upiwe. Because hauna ende kune vanazvo. Kana ukatsvaga sei havakutendere kuzviwana, nokuti kune zviri muklasi yekuti ask, kumbira. Ende kukumbira hakusi easy ka. Saka tiona une zvawakaona zvawakakumbira una kupiwa. Iro richiti kumbira unopiwa. Haisi message iri ordinary. Wadi ungokumbira ubva wapiwa. Kukumbira is skill. Ende kukumbira kune favor. Bible roti vana veIsraeri vakuda kubuda muIjipita, Mwari akaisa favor pauso hwavo, vakakumbira vaIjipita vakapiwa. Kunati kukumbira is first dimension. Having favor, to be favored is from God. Ndite zvatakaitirwa zvinotokumbirwa nevamwe ndavasi kuitirwa. Unoziziva? Vanhu vanonyora mumafacebook, sei mationa isu handina kunyora. Favor yakaiswa pauswa naJehovha inosiyana nekungokumbira. Zvinhu zvatakaitirwa zvinotokumbirwa nevamwe ndi vasingaitirwe. Kana shoko rati kumbira unopiwa, you need favor to ask. The children of Israel vakaiswa favor naMwari pauso hwavo, vakakumbira vaIjipita vakapiwa silver and gold. Saka vakabuda vaine silver and gold, kwete nekuti vakumbira. The first part, they were favored by God before they asked. Iwe unongokumbira una favor. Tsvaka unowana. Istatement rakakura. Ziva kwekutsvagira. Ende zvinotsvagwa sei? Ukahodha magumbeze kuchipisa, tikanamata kuti atengwe. Pakusafunga kwako akuitoti vanhu vatsveka. Iwe anonama mapoto munhu anoda mari. Vanodii kuenda kuporoti yebhuruku kune meni. Sei vachida kushedzera kunama mapoto kumufakosi? Understanding tsano kuti ukuika boka vanonama bhatuku vanorasa. Understand your market. Usati wapinda prayer, there must be knowledge on the ground in every matter. Mwari ndo vakati let there be light and there was light. Sei vakazosika zuva, ivo vatombotaura nyaya yelight. Kuda kuti there is a light mune imwe dimension inotoda provision from sunlight chiri physical.
So Mariano to let there be light also created the sun. Why? Who does know that light from sun and light from the spoken word? Ukatata kuziva kuti yaurikuda inotangira pa Mwari vakasika Adam from dust, but vakasika Eve from Adam. Saka the blessing yaurikuda iri muklasi ya Eve. Where is Adam? Muneta zvishamisa kunoshamisa vachakukwenye nounoshamisa uziva ufungi. Adam akasikwa from dust, Eve akasikwa from Adam. Kind of blessing yaurikuda iri mudimension ya Eve, you must provide the Adam. Unazara kuti money follows what you do, service. Prayer is in the namo, inodzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Saka usina zvaunoita uri too prayerful, unenge uri broke and anointed. Promise the land, hamusvike muchidya, munosvika morima kuti mozodya. There is process involved to benefit the blessing of the land. Kedi kuna pastor, kuna prophet ari powerful, handi unomatirwa zvinhu zvinoita mushe. Unofa uchichinja machechi, kana usati wachinja understanding. Chinoita kuti prophet vanoona vatange vaparidza chii, vadingokuprofita imbodzokeera kumba. He knows that you need information iri muscripture, then you need the revelation of the prophetic in the spirit. I don't know, I'm missing things. I know you believe in breakthrough. Iranguru kuti gogodza unozarurirwa. And the knocking is at. Boss unogona kunoka zvekuti vanowedzera kukiya vachiti iporisa. Unonoka zvekuti vari mukati vanotya. So you're knocking. Yakuda understanding. Gogodza unozarurirwa. Arina kuti gogodza uzarure. Unozarurirwa. But there are people who are already inside. In every level of life, there are people trusted by God who are already inside. Whether kuparitsa, whether in business, there are people who are better than you, but already inside. Those later Elisha kuna Elijah, ndipe yokuzodza. Iye zoti kunobva kuna Mwari, but anonokumbira munhu akatopuhwawo. Ku understand kuti panyika pane macustodian ezvinhu zvedenga. Moses akati naMwari namatira varume 70 uvape mweya uri pauri. Moses anga akaoma. Denga raitotemba kuti apa pane transformer. Pane moto wakawanda zvekuti atobuda kuritsa wekuno ngagovira munhu wake ikoko. Knock, gogodza, unozarurirwa. Kureva kuti learn to respect people. Vakapiwa nyasha dzaMwari who are already inside yezvinhu zvavari kutsvaka. Iwe mweya china yakakuputira zvekuti unotuka vari mukati. Iwe kupinda uchida. Wese anotuka nekushora vanhu vane mari. Anotendawo kubasa anotoidawo. Mweya china ndiyo yakangomudza kuti vashaute. Kwete kuti dzidza kubva kuwari vatuke. Vatsotsa imbafa vazvona kupi zvinhu zvakatoma so imari dzedu dzavari kutora unishuwa kuti pane mari yako pane mari pane yako ne ndo hasha dzese imari yako iri kushandiswa noni ti mari yedu iyo imari yedu ko wadi kuishandisa painge iri yako wese anotuka munhu ane mari anotoenda kubasa anototsvagawo yake. Anoona mukanya satore iya chenda kubasa unotora yako kai. Abati kana atora so anenge atirasisa. Asi makanyorera na basa kuti kurasisi. Baba ukavimba nemunhu unonyura ari kutora. Life imosvika paunoti Mwari inini ndiwanirewo nyasha. Panoda discipline nekugogodza ndiregere kuva rafu yekuda kupwanya dhoo.
kune vanhu vakatrustwa naMwari vari already inside. Saka Bible rati knock and it will be opened. Harina kuti knock and open. Zvaunoda iwewe kune vanhu vakatowanirwa nyasha naMwari vanazvo. Ende unoziva kuti by God's grace vanogona kutozvisvitsa pauri. Ndai kuenda sei kuLondon kana Mwari asina kumutsa moyo wemunhu ari ikoko. Unofunga kuti prayer is good. Networking, connections matters. Handitsvaki zvaJohani. Mwari Jesu pachake was humble enough to visit John. John akaramba Jesu akataiwa protocol yedenga ichikoreke. Kana Mwari vakati inyaya yekuti is a good shepherd anorwira makwai yake, but ndiye anoita mavanga. Saka ukaona David ane mavanga usaseke. Paifanirwa kufa iwewe. Saka pese panotukwa vanhu vaMwari havasiwo vari kutukwa. Saka tiona vanongobudirira vachitukwa. Anosafa ndiye anofanirwa kubenefita the grace and the anointing. Makwai nzwisisai kuti kana David ane unesechero mumwe ndomukwati. Mwari ngatiwanire nyasha. As an individual, imomira kutarisa munhu mesa woti Mwari ndiwanire nyasha. Panofanirwa kunoka, anofanirwa kupasa door. Genesis 18. Abraham ari mutende varume vatatu vakauya kwaari. One of them was God himself. Mwari waunonamata wewe anobvakasha. Kana kutenda kunhamo, enda kuna Deuteronomy 33, Moses achivigwa. God came down and buried Moses. Redai vatumwa wakabvunzana kudenga. Tuko mudhara ari kupi zotaenda kunhamo. Pane bhuru wakafa pasi apa ataenda kuburia uchaiko. Nokuti rangu rinoti God buried Moses. Iwe kunhamo auendi. Hanzi hatine title so saka wakazosvika so panoita commotion. Tadzoka kuweti. Ndipeyo 8 minutes or 5. So tiite prayer. So mukadzi zvanzi akabatidza mwenje ndokubva atanga kutsvaira. Paakabatidza mwenje haana kuwana coin. Tinoona kuti ndakatanga kunamata zvinhu zvacho hazvisi kuita one. Let me help you. Nandina mudhara nini anga ari very stubborn mudhara wangu. Maiti mukasadiridza garden aikurovai, mukadiridza anga asingatendi. So ndesevana takagara meeting tikati kumudhara indi asingatendi tadiridza one. Ndokubva azvinzwa akaya kwatiri. Vachimeta kuti musakutendei kana madiridza ndimi munodya. Hapana zvatiri kugona. Ndakasiya zvakaipa but Mwari wacho haasi kundikomborera one. Hauna kusiya zvakaipa ndopari kuita era. Akakusiyisa zvakaipa necha yako haisiye. Iwewe munhu kusiya foni mukombi woshedzera kuti masiya foni type yako iyi. Ukatoona watodaro ndiye. Iwe uchaidza udilosi. So mukadzi akabatidza mwenje haana kuwana coin. Akatanga kutsvaira zvorevei. Akatanga kuona marara kwete mari. Shoko rikaparidzwa usatange kumhanyira kublessing. Imboona pauri kupotsa. Imboona uipi hwako unoda kunatswa naMwari. Kuti vatomarisa kuti navatirei I want to break through. Imbotsvaga marara ari mulife. Nokuti dzimwe nguva coin rako nyangwe ririmo hariwanikwe nokuti mune marara. So Bible rinoti mukadzi akabva atora broom akatanga kutsvaira. Marara haangouya naturally. Anouya maringe hunhu hwemunhu ari kugara mumba imomo. Chinouya naturally irima. Saka akabatidza mwenje ukadzinga rima but haudzinge marara. Shoko raMwari rinobvisa zvese zvemweya yechina zvakakupoteredza but zvinotsvairwa newe personal effort. Ndinamatirei ndoda kusiya foja. Wakanamatirwa pawakatanga. Hande wakangogaya kudamboibhema ya. Wakapfukamira ndoda kuisvuta baba namata ndoda kuisvuta. Wakangogaya wega ndoirora. Ndopanati mweya china uri stubborn. Vanotomanikidzirwa kunyora pachikontena chefodya kuti harmful. Yotoya kuti ndiudzai kuti mubhaibheri zvirimo here kuti haisi right.
hatiende kuBhaibheri pafodya, tinoenda kufodya. Hamfume chirungu chinokuvhiringa zvinongoreva kuti ndokukuwadza. Mukukuwara imomo muri kuda vhesi. Harmful to your health. What about the vhesi pacho? The devil akakuataka unoluza futi chinonzi common sense. Zvaunofana kungoita natural. Indeshatika kune mavhesi muBhaibheri ekuti haifanirwa kunyorwa zvaifanirwa kunge zviri pastage yekuva normal, like taking care of your parents, kurangarira vakakubereka uchivaitira zvakanaka. Hazvifanirwa kunyorwa. Kana kuchengeta mwana wako, iwe unoona munhu anoiswa cheni otoendeswa kutokisi, hanzi hasi kuchengeta mwana, kwete wegovernment wake antoda cheni kuti atengere mufana shuga. Unozona munhu uyu uyu haadi vhangeri, adagarwa naye pasi, advice. Wakamboona paTV inonzi National Geo yemhuka, shiri inonotora ifishing worm kurwizi yobhururuka 3 kilometers yonopa mwana shiri yontoda kusungwa. Aiwa tsano mukapfuura level yeshiri mashata ka. Shiri iri kupa vana maworms, iri kubhururuka makilometers kunopa mwana fishing worm. Yontoda kuti vatange vagara pasi kuti mubatirei maintenance yacho, mubatirei. Wotononyeka kuti handiwani mari iyoyo, nowana shoma. Wako mwana wako, kwete wegovernment, kwete next door wako. Common sense hakusisina. Zvaifanirwa kuva normal, kwete kumirira calendar kuti kana ya August toenda kumusha. Unoendeswa necalendar kwete nerudo. Haunzwe moyo nyaka kubereka, unotomirira calendar kuti kana ya August toenda. Izvo zvaona kana shungu nazvo wakamirira August, nyika ndo yakutokubatsirawo. Kana love chaiyo unotomirira 14 February, feya kuti iwe munhu iwe wakutobatsirwa nenyika, shoko rinenge rikutokutadza ufuta. Ndoba munomhanya netumaruva kuti I love you ko nhasi. Nhasi hamusi kudanana mukuchengetana, makamirira 14 February. Uyatukwadza. Umwe ndokukwadza baroma. Marara ari mumba hunhu wemunhu hazvisi natural, zviri natural irima. Saka paakabatidza mwenje, which is the word of God, shoko raMwari rinodzinga rima, but marara unotsvaira. Ndinamatirei ndisiye izvi, ndinamatirei ndisiye izvi. Personal decision also is involved. Hazvo ndikabata mari inoenda kupi, iwe ukaibata unoenda kupi, kwauri kuenda iwewe ndokwainonoperera ikoko. Nasi Bhaibheri rangu rinototi Satani hana power. Pavhesi rinoti don't give the devil a chance. But according to God, the devil has no chance, but is given. Saka anocalculate kuti chance ndoiwana papi, ongoti kune bhora enda unoona Messi, but unoita half time uchaona umwe Messi ane maeyeshot. Iye anogohwesa manje, iye haana 0-0 aita. Messi wari kuda uchasangana naye. Iwe unamboriwa, idiscipline chete. Samaya tanzi vakatanga kutsvaira ipersonal effort. Nokuti kune mamwe matsvairiro futi ekujamba marara. Raparidzwa iri une area yaunoda, imwe yacho unojamba. Mbavha dzipinde usho hwaMwari, unongoshedzera kuti ipapo. Nzenza dzipinde usho hwaMwari, ipapo baba. Nevanodhakwa nderako here denge. Ndozvati uya kuchamba marara. Wakaendapo. Inda kuti vharisira. Uroti yekudenga ifurere kumba kwenyu. Wangochiti ameni mai manja. Learn to sweep well. Bambacha udi process. Marara rimu life mako no aziva. You know your character very well. Learn to sweep the house. So that hana China mumba. The unfortunate part, anakuwa na coin after sweeping. Rangu noti, akatanga kusearcha carefully. Don't vow na coin. By searching carefully, that's a picture of the mumba room.
mune property irimo. Saka zvichida coin enda pasi pesofa kana table. Saka muchaira una kusvika ikoko kusvika wamuvha imwe property. Imwe property yakatengwa nemari bando yakuviga imwe mari. What's that? Past success can bring pride and be a blockage to the next move. Iwe nhamo yakatanga pazvinhu zvakafamba musha. Past success ingwarire can also be a blockage to the next blessing. Zvishoma zvawakaitirwa izvi ndo zvavhara zvizhinji zvaifanirwa kuteerera. Ndakabudza wani nezuro. Improve because ndakati ukangobata $100 ndopanoteswa character. Uriwo ukabata waya unotaura English. Hapana anetsana newe kungotanga wega. It's like it's very cold. It's like wire. Sadzara munodya mumukoto unonzwa kuti kuda mapronzi iwewe manje. Unaziva? $100% juice. Zviri zvakanaka zvakaipa nekuti unenge wakasika. Mwari ngatiwanire nyasha. Kana watsvaira mumba mako coin risina kuwanika nekuti inzwa kana asiri marara aviga coin property da kumuvwa imbobvisa pride uise paside, bvisa kudada ubhoisa paside, uone kuti Mwari havagone here kukupa another blessing nokuti anovimisika muzvishoma Mwari vanomutrasta nezvizhinji. Ndinamwe mauzo andakambopa lift papomona ndokana kudokushawa papomona naRarare Drive. Ndakamira chida kuvapa lift havana kuuya. Ndikati vaiko kuda kutakurai chaka vakaworried netype yemota. Because kune dzinopirota nedzinonzi masatanist. Ukaona mota yako isingati satanist idiki. Right. Yako ndo zatu nona mata. Swazi nini mwanangu mlingenda kumdani ndokuzivai ndokugara kwamvere chena handei. Wakati mwanangu ndanetseka. Because pa culture yedu chaipo ukasvika that level kutakura munhu azviite. Kutakura munhu G6 unzata dzinotakura dzidiki. Ngwarira kuti blessing yekutanga iyi inogona kuvhara zvikuru Mwari zvakakuchengetera. Sei uri kupanika pazvinhu izvi? Iwe kuti ukapfeka sutu haumhorisi munhu iwe. Unozoti how are you doing? Sutu tsana mona kuti mukasika here. Masutu well done. Inasitokuwadza mwana. No, I need to finish. So you move the property iri mumba. Chese chakaya mlife mako ngwarira kuti chinogona kuuya kuzokukanganisa. Icho chakanaka. Muchato wakanaka vanhu vachifara zvakaitwa zvakanaka. Varegera kudadira vanhu vasati varorwa. The marriage don't drama manje. Hakurorerwe munhu beauty. Unongororwa nekuda kwenyasha chete. Tina anonzi Liam Bible. Anga asina kuti nakei pana Rachel. But andeipa kurorwa 7 years. Akagara mumba. Akanaka achimirira dzimwe 7. Kunati aitopota achibvunza akati shatei kuti tiri sei dzimba sikana. Marriage iri stubborn bruru. Dai waitenderwa kufamba muroad manheru netorch dai zvaibvumirwa. Uchivheneka wasikana uri muroad unoziva kuti vari panze vafanira kunge vari mukati avo. Wazokazonzaisa mukati unoziva kuti vanhu vasi kunyepa. Timu yepanze yamukati yemukati yapanze. Inyasha baba. Uri kundinzwa. Beauty haisikushanda wewe. Yewe nyima imba beauty yacho. Wainyasha dzikashayikwa. Property iri mumba. Ndopainda coin. Blessing yakauya mulife mako ndo yakava the blockage to the next blessing. Because pride yakapinda mauri. Wakaitaura nawo hauchataura nawo. Waitandara nawo hauna time nawo. Hausi busy uri kunyepa. Because munhu waunoda waunoremekedza uite busy for the whole year.
Asana unzwa hama kuti kana zvaita ukamufondera anokubvunza kuti ndiani zviya. Sekuru George vachibvunzawo muzukuru wavo kuti ndiani zviya. Ndo anonzi munhu. But attack iyoyo iproperty yakapinda mumba coin rikaenda pasi. Move the property. Secha life yako. Handina pride here, handizvikudza, handidade. Nokuti Mwari zvakanaka zvaunotemera kuti vakuitire zvakamiswa pane zvavakamboita. Ukatadza kuva a blessing to people. We are blessed to become a blessing. Ndakatakura vafana vaenda kuchikoro muBorodheo. Vasvika vakuverenga macoins kuti vandipe. Don't worry vafana vangu, it's a good thing ndakutakura ita mutandara taita nyaya. So tishuwa mkoma. Ndakavabudira bachana ndezvakupiwa izvi. Kote tichibhigwa ka. Dzakaipa mfesu. Simutara kupiwa. Sa ndine pressure. That's the grace of God. Kana ndikaflya kuenda nyika ipi pana pandouya. Mufundisi vakaenda kuJackson kuAmerica. Vachibva kuAmerica tikabaridza tese futi pano. Hakuna nyika inoshamisira kudarika kushumira Kristu. Hakuna. Munhu akanditi iwe waenda kuUK kowadzokererei. Saka tifanira kudzoka futi. Afrika kuma. Manje ndini handidzoke. Mina ndikuti zvandakadzokerera hazviwanikwa kuAmerica zvinowanikwa muna Kristu. Ende wakazviona paFacebook pazvakauya kuti asi zvekuAmerica ndezvenyasha. Ndani aindiitira ikoko kuUK zvandakaitirwa tadzoka kuZimbabwe. Pfungwa yako ndiye kuti somewhere ndokune blessing. The blessing is in him and that is Jesus. Iyo ndo pfungwa yako ndikangobuda chete. Andzoke. Oh, unenyika dzaunotrasta. We trust in the Lord. He's so faithful. Toimba na Yesu. Ndo tinotomba kutodzoka panapa. Hakusi kushaya zvekuita. Zvakatowanda. The more God blesses you, the more you must love and seek God. Mwari akakuelevata kuona kuramba uchitsvaka Mwari. Chakauya naMwari chinochengetwa neumwari. Saka kana taiko so hazvine basa reikweso. Inini ndinenge mukai. Don't target. Akaipiwa nakomana. Nasambos witness. Kwese kwataenda tichisvika vanongoshe nemari. Makazara nyama umu. Tamira pane imwe bhucha nyama ikatotwa zonzi ndeinayo. Ndokolekta wena. Target. Akamana katondipa ndonzi target. Yonga shandipa ndikupiwa. Ndikudara zvinhu zvenyasha kuti ndofamba ndichipema. No, I'm not a beggar. I'm too anointed to beg. Never. He's so faithful. Kana Mwari vachishanda negunguo risingazive zita raElijah, hazvina basa nemazita, ndezvenyasha. Dai Mwari atiwandira nyasha. Secha life yako. She searched carefully. Apedza kutsvaira mari haisikuwanika. Ndokubva kuti mari nemusikadzi kuenda pane imwe property yandakatenga. Zvimwe zvinhu zvakanaka zvakauya muupenyu hwako zvishandise zvakanaka. Kana Mwari vakukomborera, be a blessing to others. Munda kwataimbaona chakuwadzano. Matukirwo ataitwa soka. Imba yangu ukasitarisa imba yacho izvezvi. Yazonoti dai Mwari atibatsira. Pachiri pastand haisi imba iyi. Indenge nderafu ndikuparidza mushere. You know, I preached a sermon 2022 South Africa. Inonzi kudziisa mambo. Ndichiticha vanhu kuti no matter zvakanaka zvirikuitika kuno, Goshen is still in Egypt. Make sure there is your Canaan kumba kwaunoinvesta kana kuvaka imba. 2022 I preached that sermon. Inonzi kudziisa mambo. Kuti muri kuna mambo kunodziya kunonakidza. But David akafa. Abishag anodzingwa mupalace. Zvakaitika paxenophobia. So somebody zimseleb ndokubva aiposta back.
Vanhu vatanga kupopota, you are taking advantage of us. Uri kutaurira zvinhu izvozvizvi, makadii kutaura kudhara, ndobva varati wadheti. Saka tinotoparidza zvishuwa dzimufesi. 2022 issues xenophobia kuti muchadzingwa muchadzoka. I preached it. Vanhu vakatoti powerful, I receive. They are the same victims. Because vanhu vazhinji vhangeri rinovanakidza havashandi naro. Powerful, ukasashandisa shoko iri kuti powerful haisi rescue in times of trouble. Nandiri kuFM Maitland in Cape Town 2022 ndikavaudza kuti zvese zvinonakidza zviri kuno tinozviona, but hazvisi zvenyu, nokuti nyangwe Mwari akakuropafadzai muri muEgypt mukaexercise inonzi Goshen, you must still come out of Egypt, because Goshen is still part of Egypt. Unenge munhu ari kuroja pakanaka, ndokutoroja kwacho kuti ndakatora yese yemwe munhu, ndakatora dining, zvodadisa rese. Handisi kuti kuroja kwakaipa, ndikati kana wakutodada nako ane problem. Chini baba ndigare pana Land Road, ndokutoroja kwacho, even asipo kutoroja. Ndindopiwa mari nemamwe maroja yese, ndozoendesa, handinoisa yako futi. Tsano mune dambudziko ka. Wakaipa ndokuputira zvokuti dambudziko rako unodada naro. Tinokuisa maakaunti, atsakambomuona pedo apanetse. Uchiri kunetseka. You wake up call. Makore ari kufamba. Mwari ngaakupe nyasha. Panonzi pako pakasiyana neGoshen. Hakunetsei, you are enjoying life muripo, but the time will come. Unozonzwa kuti vana vedu vakudzoka. Dai mafamba. Shoko raMwari, the scriptures are also prophetic. Ndokona kusaprofita kuti wazodai. Zvandiri kuparidza zvikashanda nazvo. Mangwana can be the answer to your challenge today, tomorrow. Vanhu vakapatika zvoti yakaparidzwa rini? 4 years ago. Muchiudzwa kunzi kumba kwenyu kuZimbabwe kunoku kune Table Mountain, kune beach, hazvisi zvenyu. Muchiri kudiwa ana Abishagi nekuti muri kudziisa mambo mugumbeze. But inokwana nguva kuti David anofa. David paakafa, Solomon achiuya, Abishagi haudi kuonekwa. And guess what? Anga asina kuroorwa. Rangu rinoti the king knew her not. Aingogara mugumbeze achidziisa chef. Paifamba motaketi ya President David, Abishagi aisalutwa. Asina kuroorwa. Tine vanhu vari kuyemurwa, but vari muproblem yakaita kunge yakanaka so. Unoendwa newe kuDubai, wadzoka woenda kumba kwenyu kumfakosa. Yowega usikuona kuti pane kagemu karipo. Unenge wakatya kuinda muLand Cruiser baba. Cruiser man, uchienda iwe uchikruzwa imomo, unyatsona kuti uyafunge. But vanokuona vanenge vachikuyemura manje. Zvake mufesi wake ari kutomubvisira rent, kwete kuti anamutengera imba, ari kumubvisira rent. Akamira zvadhako. Life inoda nhare, inoda kumbowa stubborn in the spirit, kuti Mwari panonzi pangu nezvinonzi zvangu ndakuzvidawo. Yeah. Tiri kuGoshen. Hakuna maproblems ariko, but Goshen is not Canaan. Pese pauri for this moment nyangwe pakanaka, ziva kuti ramangwana hakuna anoziva. Learn to invest and do better things for tomorrow. Because baba wangu wanga wasinginawo imba, iwo wato baba. Zvakufana kutangirawo pauri. Uri kublema mudhara nanasi, iwo wamudhara ka. Madhara acho haana kuita tsimba, watoka mudhara. Blame game aishande. Mwari ndishandisei to bring a change to my family. So coin rakawanikwa akafara nedzimwe hama, I'm sure I'm done, but you are going to recover what is missing in your life. Zvandaparidza aya manotsi aya, shandisa muupenyu hwako and recover. Inzwa Satani haatori chakanzi naMwari ndechako. Anobvisa your focus and understanding muzvinhu zvako.
ndosaka waifungidzira kuti nechipo chekutamba bhora gamba bhora raingotambwa kumaraini nemunhu wese ende une munhu wawaikunda kwete kuti waigona kukunda Georgia hakusi kupasa life haisi competition pane pandakamboita namba 33 ndikaenda kumba ndichifara mudhara akati ndofunga mukomana pasa uri kufarei ndikaenda kunda Sam aita 32 muri madofo mese I'm better than Ningi, I'm better than Ningi, I'm better than Ningi. Hii mindset ya wana wadiki. Be better on yourself. Uya ana chainacho, at least ndinaka. Don't target yako ya kukunda mai Ningi, baba Ningi. Usatu wakura. Focus ne life yako matters. Saudani ba group 5 baito wana group leader. Mukuru washo kufoira. Muna mchisalutana muri madofo mesi. Now let me pray. So I need to pray with you. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Every missing coin, I pray for the grace to recover. That being Yasha Pazizozao, 7 of Israel. But they were given not because they were begging, but God has given grace to them. He's saying Yasha Pazizozao. He's saying Yasha Pamongao. Zalacha chaka ngalawane. Zalacha kumbira ngalatambitswe. Balacha gogocha ngalazarurirwe. Muzita la Yesu Kristo Nazareta. Amen. God bless you people. Mwani wakitile nyasha. We meet again tomorrow, same place, same time. Mazita.